Chitiko chakaitika muzvaraniziro chikaonekwa kunzi Sengeso Chabangu aiwa anozviti ndiye mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe, zvekuti aiwa akafadza mutungamiri wenyika yeMasonda Mnangagwa kusvikira pakuvaudza kuti isu seopposition tiripo tirambe tichikuempowise the ruling party. Sanambira mashoko aonekwa kunzi aiwa this move yakaitwa naSengeso Chabangu yakanyatso kusimbisa aiwa pana Nelson Chamisa. Sanambira mashoko amudanyigo panapa ndopanodigwa subscribe or like or turn on the bell icon. Timina pa X yendo. Here this guy anonzi Hula Mudanyira Chiti. Upo Chimono is trying to throw mud at Advocate Nelson Chamisa and Advocate Fadzai Maire, but ladies and gentlemen, the truth is now in the open. The picture below just elevated Advocate Nelson Chamisa and Maire. They added 1 million new votes to them. Fact, I'm posted this picture I'm gonna Sengeso Chabangu aiwa achishow respect kune mutungamiri wenyika. Tinoona kuti vanhu vachipindura pana pa comment section vachiti the argument is valid that Chabangu played a critical role in the destabilization of the citizen coalition for change. However, it's important not to completely absolve Nelson Chamisa, Advocate Maire, and others in leadership from their shared responsibility. Mwamudanyira achiti a picture of what ready. Mwamudanyira achiti Upo Chimono is just hopeless for you. Mwamudanyira achiti ko Maire apita papi futi. Zimbabweans, why are we pretending not to see and understand zvimwe zviri pachena? For our love for Chamisa, Chamisa floundered. There is no doubt about it, and he deserves to be criticized. No mashoko anobuda togone mumwe tikuona kuti aiwa mamwe masponsor uye togone vanhu vari kachita aiwa this move raita kuti Sengeso Chabangu abuda pachena akashoma truckers ake kuti aiwa is a puppet with the ruling party ZANU-PF. Yabva yatoratidza kuti vamwe macitizens vobva vatotena aiwa their eyes back ndobva vatoti hatichatarisi hatichadzokera mumashure takumudza Sengeso Chabangu kuti mutengeze. Tudze mabvunzo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.